Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana if first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Sei kwa mabau. Kwatabva zvinonyatsomira mushe. Zvaitika muna September ndakashayikirwa nababa wangu 12 September. Tichibva kuno wawi. Imbomira. Kutanga kusvika panapa. Ichokwadi kutanga kusvika. Kune maprofita anobvunza. Asi achitonzi muprofita. Kune maprofita anodini? Ndiri kuona pfungwa dzenyu dzakuzvibvunza kuti vari kundibvunza sei wachifanira kutaura. Ichokwadi. Saundi yechigayo chedhiziri nechepetrol dzinosiyana kana nechemagetsi. Asi zvese zvigayo. Hallelujah. Ndikunzwa pfungwa yenyu yakuzvibvunza kuti kumuchinda uyu ndakundibvunza so. Kune maprofita anobvunza. Kuno tinobvunza. Anditika? Guva rababa rakafukurwa. Tichizoenda mangwana acho tichinofuma unotarisa takaona rakafukunurwa rakadhirikira. Mabva kuwaradzika. Kuvaradzika rine zimwena raidzika ranga rakakura saka takaoma matemukanwa. Saka vakuru wangoti siyane nazo tichazvifambira. Iwe kubva wauya kuno bva wasvika ubva watandaniswa basa. Anditika? Chokwadi pandakadzoka ndakasvika basa richipera ndangoshanda 3 days. Chii chakaitika kuhanzvadzi yako last week? Hanzvadzi yangu yakarambwa nemurume svondo rapera. Wakuzobvuma manje kuti ndiri muprofita ka? Chokwadi. When you meet a pastor in the street, don't expect what you want. Mazvinzwa ka? Muri kutosangana nemapasta muchiwa ignore because mune zvamuri kutarisira. Ngoba ukhonele abeli kukhangelele. Regai aite zvaari kuita chera achikubvunza kuti ndiwani iwe ita ndini nengi mufundisi. Mapanzwisisa ka? Mumwe mufundisi zodzo yake iri pakungotaura newe ikoko achibva atoenda. Omnye wacotshelwa uphonga ukukhuluma lawe sehle hamba. Muri kusiya zvikomborero kumafundisi nekumachechi because munenge mune zvamunotarisira kuti ndauti mufundisi antaurire ngoba likhonele abeli kukhangelele. Vagamuchirei mafundisi nezvavari. Hallelujah. Ukapinda muchechi chinodiwa ifaith. Ungangena echechi okufunakala ikukholwa. Zvinhu izvi chechi hazviitwe pasina power. Izinto lezi azenziwa kungelamandla. Chechi yese yawaona ziva kuti pane power riri muchechi iyoyo. Ichechi yonke kulamandla. Saka iwewe kana wapinda usatarisire zvaunoziva. Wena ungangena ungakhangelele okwaziyo. Because zvepower raMwari hauzinzwisisi. Ngoba kwamandla kamlima ukuzwisisi. Ingotaura kuti power riri pano ngarindisunungure. Uyaphonga ukukhuluma ukuthi pese pauchasangana nemufundisi ingotaura kuti zodzo yamufundisi avangainditungamirire. Uyaphonga ukukhuluma ukuthi ukugcotshwa kamfundisi kukukhanyele. Vamwe ndinowaona wogara mumachechi obva watanga kuti handisi kunzwa mwoyo wangu kuda kuve pachechi. Inyaya yekuti iwe une zvauri kutarisira. Autarisire zvaunoda pana mufundisi. Ungakhangelele okufunayo kumfundisi. Mapanzwisisa ka? Ini mwoyo wangu handina kutonzwa musha aiwa. Kana mazosangana nemufundisi musatarisire zvamunoda. Ndingahlangana lo mfundisi. Ingotarisirai kuti simba nechinotuma mufundisi ivavo chikubatsirei. Vazhinji vari kusara vasina kupona vachisangana namafundisi. Nyangwe mafundisi vachipreacha mumastreet. Vazhinji vane zvavari kutarisira. Vakhona vabe kukhangelele. Kuti mufundisi aifanira kunge akadai. Ukatarisira zvaunotarisira iwe unotobva pachechi ukasiya deliverance. Ukhangelele uyasuka ungatsindiswanga. Avafana nemafundisi. Kafanana namafundisi. Nemachechi haafanani. Asi simba raMwari ndiro rimwe riri pavari. Saka iwe wenda muchechi uchingotarisira kuti simba raMwari riri kuwandudze. Kune munhu wemudzimai anomira chero pavarume vakaungana kudai chero parufu achikontrora zvinhu kuti zviitike. Ndiano tete wangu. Chii chamunoziva pamusoro patete ava? Baba vasati vashayika vainditaurira vachiti tete ava vanonditi wapiwe mushonga natete ava but iwo vanoramba semunhu ainamata. Saka ndisingazozivawo kuti
wakapohera kuti ana siteta ndiye munhu anotondetsa mudzinza medu imomo. Baba wenyu waienda kupostori. Chokwadi. Tete venyu vanoziva something. Muguva umu hamuchisina munhu. Muguva hamusina chi? Hamusina munhu. Ambuya wekubereka baba, wazvinzwa? Ambuya vako vanobereka baba ndo wakasiya mushonga kuna tete. Saka poitwa sei nekuti tinogona kupera tese natete avo. Saka ndaitokumbira kuti dai matibatsirawo. Uyai tikunamatire.